Right, ndadzoka zvekare nenyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kunzi Chivayo gets another 7 million USD ma-US dollars. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi, ende mari iyo iri kutonzi yakatoonekwa iri kutobuda nekuhurumende, iri kunzi yakabhadharwa muaccount yake yekuSouth Africa according to this newspaper. Ndo nyaya mabudiro ayaita iko zvinezvi. MuZimbabwe tikada kutarisa nyaya yemuchinda uyu yakanetsa pamazuva adarika ayo pachinzi ari mudeal raakaita nevanhu veZeki rakatashaya kutreswa kusvika Zeki yacho yabuda ikataura kuti hatina kuita deal naChivayo. Company takaita nayo deal takatoita ma-inquiries takabvunza vakataura kuti havana chekuita nawiki neChivayo. But iko zvino pari kubuda futi imwe nyaya yekuti iye ane deal rimwe raakaita ikoko pakatoiswa 7 million in his South Africa account. Ndo situation yatiri kusangana nayo. Vamwe vake ana Mike Chimombe vari mukati iko zvindezvi because of ma-audios akalika. Honestly speaking, pakangolika ma-audios iwayo achinzi alikiswa nevakomana ivavo vakabva vatanga kutsvagirwa dzimwe nyaya dzavo because ma-audios iwayo aisanganisa aibatanidzira zita raPresident Emmerson Mnangagwa zvinova zvinhu zvakasumudza hasha dzevanhu veZANU-PF. Like I always say, muZANU-PF vanhu vese vari kushanda muZANU-PF vanotori nemhosva vese pavaripo paya, asi iko zvinezvi mhosva dzavo hadzisungise kana vachiri kushanda vari loyal to the party. Vanomirirwa musi wekuti vanenge vatadza, musi wekuti vanenge vaita something chikuti vabhayiza, ndo pavanotanga kuyeuchidzwa mhosva dzavo. Iko zvinezvi vakagara vakarelaxa, havasi kutoziva kuti dzinenge dzitori line up dzakatoline kuti ningi ane mhosva yakadai ningi ane mhosva yakadai. Ndo zvakaitika pana vakomana vekulikisa ma-audios dzabva dzatanga kubuda vakadai sodhirire mupudzi. Iko zvinezvi vane imwe futi kuvatsikirira yema-lights. Ndo situation iri paZimbabwe hazvina kutombojeka. Unochinyatsotonzwisisa kuti matongero erudzi anoitwa munyika yakadai so yeZimbabwe yekuti iwewe unotanga watadza, ukaoneka kuti watadza ndokuti wakuna mukati. Chivayo kusungwa kwake kuchatonetsa. Hati expect kuti this guy angangonzi atorwa utonzi akutoenda asungwa nekuti iye best friend yePresident Emmerson Mnangagwa. Mumwe munhu akabuda kuzake achitaura kuti tine evidence iri strong against him. Akabuda achitaura izvozvo achingopedza kuzvitaura nanhasi evidence iri strong against him hapasina. Pakati takazongonzwa adedzwa bva angodedzwa for interviews pazvatopera zvakadaro, asi vamwe vake vakanga varimo vachinzi vari kusanganisirwa mudhiro rwekubudisa ma-audios acho ndo vakabva vasungwa Mike Chimombe naMoses Mpofu. Ndo situation iripo muri yeZimbabwe. Amen. Nyaya iyi payava iko zvinezviwo iyi makaitarisa guys, munoionawo sei?